ndatora wayangu ada usungisa pamusoye ndibva ndavaka musipa mona nditanga kuvatonza nemabhodzi amai vai nemwana wande pasara paya mai ndichidhodza amai vai ndaenda nakuseri ndinasenda ndavasungirira saka ndavasungirira amai vai ndikasunga maoko ndikava ndasungira mamuti saka ndizvanzi uda kutondiuraya nayo sekuru ndikati imi muri mutengesi kazvikanzi kada ndiuraya nemwana wangu sama kwa ndikati mandozvipira matoziva mutengesi ndatora sura gai bhodzi womusango ndavasunga musipa ndosungirira muti ndibva varembera ndibva vafa apindwa nepfungwa dzemunhu angamunhu ada kuromba ada kuromba nemunhu wechikadzi ada kuromba nemukaka tu kuti adaita zvemaini ndifanakamati ndicheke ipapa ndatora banga ndakurodza ndarodza muchemuche ndotanga kutobvisa kaka yetu nditoisa inodzingofunga ndati kunyama yemunhu aijiwe here ndakati ndikambozva kuti munyama yemunhu nijiwa saka munyama yemunhu nikunojiwa futi kapa ndafunga dzingopfunga ndakutanga kutodimbura mapisi papa amai vaina dimbura mapisi nyama yenda kutoisa mubhaketi rongedza nyama ye ndikati ada unonoibika ndibva ndatora chipani ndibva ndauya papa ndibva ndatora chitaka nemoyo nezvimukati zvese ndibva ndazvisa pamoto aiso ndada kudya ndikangotuma 1 piece so zvobva zvaramba kujika nemoyo wangu. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Zimbabwe has witnessed a moment that many are calling historic. For the first time ever, the First Lady has stepped inside prison walls to meet one of the country's most notorious serial killers, Eni Morzvitsva, a man whose crimes shocked the nation, a man accused of taking many lives. But this visit was not about sympathy. It was about understanding. What turns a human being into a serial killer? What pain, darkness, or choices lead someone down such a terrifying path? Today, we unpack the story behind this unprecedented visit and the disturbing questions it raises. Ndarwadziwa nenzara ndakabva ndaenda kune imwe imba andakasvika ndichinotsvaga chikafu saka ndakapinda mumba mandakapinda amai acho vanga vabuda ndikabva ndatora ka 10 kg keufu saka ndikabva ndine doubt ndikati munomu zvirimo munomu munenge ambuya vanenge vane mari chita chasodzoka chi kumanheru ndopakatanga ndomatangira zvakaita yaya saka pandakazotora ka 10 kg ndibva ndaenda kumba ndikabva ndazodzoka kumanheru kuma10 dzekumanheru kokwe saka pandakasvika kumanheru ndikasvika amai vaita se vadzoka vari dzomusha uye pangana mutora ka 10 kg kaufu pai ndipo ndakasvika ndichinoka dhonji kuti amai vachibva vadaira zvikanzi ndiani ndikati amai matorobwa izvozvo vhurai dhoo zvikanzi iwe unopenga une ngozi here ndiwaba upfuwa mumakuseni kai ndibva ndatanga kuseka ndikuziva here vanga vaona kuti ndabaka ka 10 kg kaufu kai ndipo ndakati mazizwana nambuya vhurai dhoo ambuya ndipakaita se ndipakabva vati ndakupedzera ndibva vatora chibheura ndasinaona kuti vatora bheura mumba irere zidemo nenge nesibhereni ndibva vachingovhura dhoo ndandikavheneka netochi vakabata chibheura ndikaona kuti ndakavarega vatangira vanobva ntema nechibheura saka ndikabva ndangwe nzvenga pasaidi pedhoso padhoo frame ndibva ndavagomora panapa pamhasha panapa nebanga kusingacheke kwacho kwei wangwa nebanga iwe indandiri banga ranga ndakagadzira remusisi wofoshoro ndovandakadimbura kanda kutonika ichanzi Columbia nevanoshandisa mapanga vamwe saka ndibva ndavarua pamhanza panapa ndibva vadzidziri kasovadzokera mumba ndibva vati vachichema mai ndibva vanodzoka vane simba ndibva ndabatira chibheura chechemupini wacho ambuya vanga vane simba mai vavo vatanga kuti monyo isoida kundiregera pasi ndikuramba ndakabata chete ndibva ndaona kuti amai ava vane simba ndibva ndadonedza foni pasi kuti ndibate bheura riri nemaoko 2 saka pandakabata nemaoko 2 papai amai vave ndibva vasiya bheura riri ndibva vatora mwana wavo nefoni yangu iye yanga ndadonedza pasi ndibva vabuda vachimhanya nemwana wavo nefoni yangu ndikati but kufoni yangu manje ndoumbuka apa ine service screen yangu ngenditeere ndingozvipa chivindi saka ndipandakabva ndangotora zibheura riri ndakabata riri ndibva ndabuda nekuwindo kuseru ivo vachimhanya vakadai ndibva ndavachimbidzira noku saka vabva vaita on phone ye saka pakaita on phone ye ndikabva ndaona kuti uraita amai ava urai apapo vavhara light riri neruoko saka pandoda kusvika padhuze pavo ndasina kuziva kuti vamira pane phone chiini nezvidhina parikuda kuti vakoimba ndibva vatora chidhina ndisina kuzviona ndibva ndati ambuya ndipe foni yangu mani zvikanzi iwe foni iyi ndotorumbuwa tonayo kupolisi mangwana kuseni ndikati amai ndokuuraya izvezvo amai ndibva touraya ndibva tora chidhina ichi changa kubata maoko ndibva nditema mudumbu muno saka ndipandakabva ndanzwa hasha ndikati amai mutonditema ndati ndipe foni yangu
mari foni yangu ambayo ndibva ndimbokupa upenga saka ndipandaka ndaita chivindi ndangunanga kwava nichimhanya ndakabata bheura rei taida swika ndida kuvatema ndandikasvika ndichivaruwa nekuseri kwareni ndibva vadonhera pasi ndibva vanomuka ndibva ndanowaruwa futi kechipiri ndibva vadonhera pasi kechitatu ndibva vandiumbatira makumbo ndakamira saka ndakabva ndachitaura kuti ndikazitsukunyuresei ipapa vandibata ipapa pakabata zvine simba ndibva ndakabva ndangosvotora banga rei panga riri patiri panapa ndibva ndavabaya vachisana kuno vakandiumbatira saka manguva iyo ndibva ndakati ndatobaya munhu wei ndio time yakutanga kuuraya ndo pakaziva kakati kutangira ipapo ndikabva ndatorwa niyana kuti ndabaya munhu zvishoka ini ndikatanga kutiza svika kumba kungararike wopinda kutorota upeshe kuti moto wabatidza uchadzima hamino zvakuti uchaita sei saka ndo pakatangira nyaya yekuuraya vanhu 2024 iyo amai. apa wanga uchigara kuguru ikoko? Ndaigara kuguru ikoko muruvinga vheri muvillage. Ndokumusha kwako? Ndomumusha medu. Vabereki vako vanga vakamira sei? Amai yangu baba vangu vakafa 2003 vakafira muno mujeri. Baba vakafa sei? Vaitei baba vasati vasunga? Baba vangu ari vambavha yalofi and theft ne. Wakaziva sei kuti baba imbavha iti? Vaibaka izvo ataiona ini vaitobvindaona ini kavaitsunguka chitomutira. Saka wakatanga kubateni keiji vakabva hanzi mwana mbavha baba wacho imbavha. Saka ndiko zvakatangirawo mai. Saka ipapo handizoziva kuti pamwe baba akatosiya kutonitemererawo ndichikurawo ndabva ndangopinda mufield yavaita iyo. Asi makamboita mese kuba kuona baba? Kunotina mombe. Kamutina mombe kawana. Kunotina mombe kawana hamene kunga wadzitora wangosiya wadziunganidza. Saka wanga uchigara naniwe? Ndaigara ndegani pari zvino. Ko kuzouraya vanhu vese ava manje watya pana mai vokutanga ko vese ava kwazenga wakuuraya zvazvaita semanje? Ndoti mweya wakatangira pana mai vandakauraya kutanga ka. Mweya wakabva kungugara wangondibata ndatopfekawo nemweya wekuita se weropa. Chikafu wanga uchichiwana kupi? Bhuzi wanga usingagari pamba kaivo? Apa panga ndakutsvagwa pa zva2025 ndanga ndakutiza manje ndichitoziva kuti area imomo ndiri muarea imomo ndichitoziva kuti ndakabatwa nekuti vanhu pape pakafonirwa paredhiyo ndauraya paka ndikatanga kutsvagwa inini ndakauraya atete nemwana wavo atete vako iwe? hanzvadzi yababa vanga vaita sei manje? kana mai vaziva ndi pandakatanga kutotorera ngozi yekudeura maideura roko noti amai ndavauraya pakabva zoya kuhope ndakarara usiku. Musi wacho iwoyo? Musi wacho iwoyo ndatozviita iyoyo kusvika kuma 3 o'clock dzeusiku pandakazorota upedzodzo. Vakati vatotera vachiti moto wabatidza udzime yatova ngozi. Saka ndatotanga kutocha ndibva ndatokiya dho ndikati hamzokubuda chinyatsovaona ini ndibva ndatokiya dho ndikati pamwe ndigoni vatorere panze nehama dzavo panguva iyo ndakasvera ndakatokiya dho zvishowa mani padoka kumanheru ndipo ndakatanga kuzobatidza moto but ndavharavhara moto kuti usabude panze. Panguva iyo ndibva ndadya chikafu chandakadya ndichipedza kudya chikafu manheru aya ndangotirari ndibva ndatofunga tata kurara ndandotsvaga mai. Saka ndikuda kuti muroti pave dhuma namai vatobva nemwana wavo vatofamba kudai nemwana wavo ane mundibva yarowa ndavhunduka zvikanzi uri kuenda kupi? Ndakati ndikutendera ndikuvhima muno zvikanzi tanga so mabasa ekuda kuba nokuti avaindiziva muzukuru ndakamuona munhu ndikati saka akatongoenda kwatosvika achitotaura kuti ini munda muona ita sedarika ndandamunyepisa kuti ndakuenda nedirection kwarovha navo. Saka imanje akabva gaya kuti pamwe ndikuenda kumba kwake ndibva tanga kuteera hafu ndakawanda kunchimuona kadzeni mwana wake ndibva asvika papai ndibva tanga kusunga padhoo rake rembo. Saka mai ndikabva ndanetsa kuti okay kusunga kwateteni mwauya imbavha ari kutendera muno mada kuba ndakati saka munhu mutengesi ndatomubata munhu ndatobatwa nepfungwa dzese ndikati ndatomubata. Panguva ndibva ndangobudisa banga riri apa tanga kumhanya ndikangoenda kuseri kwebedroom daiso ndikubudikira pakona so ndibva ada kutiza ndibva ndamuti dzvi ndakati ambuya muri mutengesi muziya ndikanzi mutengesi ndaita sei ndakati mimi ndasangana nemapo apa maakudzoka maakuya kuno maakusunga dhoo renyanga mambosiya musina kusunga ndichikonzero chei. Saka ndibva ndatora waya yangu ada kusungisa pamusuwo iyi ndibva ndavhaka musipa mona nditanga kuvadhonza nemagotsi amai vai nemwana wo ndibva asara paya mai ndichidhonza amai vai ndaenda kuseri ndibva ndasenda ndavasungirira. Saka ndavasungirira amai vai ndikasunga maoko ndikava ndasungira mamuti. Saka ndizvanzi uda kutondiuraya naiwe sekuru ndikati imi muri mutengesi kazvikanzi kada ndiuraya nemwana wangu. Saka makwai ndikati mandozvipira matoziva mutengesi ndatora sura gari hodzi womusango ndavasunga musipa ndibva ndasungirira muti ndibva varembera ndibva vafa. Saka vafa papai ndindati ivangu vari kupi vachifa? Ndandakatomira amai. Wasungirira ndobva wamira? Ndo ndamira. Ndibva waona kuti amai vafa? Ndo ndatoona kuti amai vai vafa ndibva ndata kumwana wavasare muri
murume wacho akauya anosuka mwana achichena. Mwana angadi ane age ipi? Zvima 35 years. Makore ndozita dzangu ziyangu yevana vadiki bacho kutangira 5 years uchidzika ipapo kusvika pa3. Ndipane kama ndati hama yataura kuti mwana wangu ndimura futi ndatora garireri ndoenda ndichimhanya kubva kokwe ndisvika kumba kokwe ndaona mwana yakamira pachivanze manje ambeni nditanga musodzi yangu yatotanga kutodona iwewe ndati saka pfungwa dzangu dzada kuti ndisiye mwana iyeyo ndati kana ndikamusiya manje hama yacho pamwe anogona zungumuka ngozi munhu ndafunga zvimwe zvisirizo ndamubata mwana weni hembe dziri pawaya ndada kubhaisa murume wacho kuti paanodzoka kubva kwaenda kwanisvika achiti mukadzi amene kwaita se kwaenda ndatora nehembe dziri pawaya naiye mwana wedu ndaenda naye kokwe kuna amai vacho kwe ndada nosvika kuna amai vacho ndamuvhara fesi kuti asaone chi amai vake ndibva ndamusunga mwana wenitambo ine ndamurembedza ndibva hafa ndangotanga kuda kuchera pandaida kuchera kuona pakaomarara saka pandaida kuchera pa pandakaona pamari pakadimbura chibutsa pokuti ukatema muti murefu unenge uri muhombe kanozosara zitsitsi rinenge riri pfupi rere kukazoya moto panobva patsva chibutsa chipinza moto chi pasi panapa ndatanga kufukura chi madhaka ipapo ndifungura pamba kapfava zve1 mita nechimasendimita ndibva ndati mwana wedu ndamuisa imomo ndibva ndatora mwana wedu ndamuisa chi imomo ndibva ndamufushira ndapindwa nepfungwa dzemunhu anga munhu zati ada kuromba but ada kuromba nemunhu wechikadzi ada kuromba nemukaka adaita zvemaini ndibva ndakamati ndicheke ipapa ndatora banga ndakurodza ndarodza muchemuche ndatanga kutobvisa chi kaka yetu nditoisa ndapindwa ndingopfuma ndati kunyama yemunhu haijiwe here ndakati ndikambozva kuti nyama yemunhu inojiwa saka nyama yemunhu inogona kujiwa futi kapa ndafunga dzingopfunga ndakutanga kutodimbura mapitsi papa yamai vaina dimbura mapitsi nyama yenda kutoisa mubhaketi rongedza nyama yenda ndikati ada unonoibika ndibva ndatora chipani ndibva ndauya papa ndibva ndatora chitaka nemoyo nezvimukati zvese ndibva ndazvisa pamoto daiso ndada kudya ndikangoti ruma 1 pitsi so zvobva zvaramba kujika nemoyo wangu ndibva waramba ndati munhu ajiwe zveshuwa ndikasanga ndiita sei ndikatenge nditsvaipo kufushira amai vai pandakabva ndaenda pane chimwe chichuru so chandikangodirikira patatanga kufushirwa masaidi macho meme kuti ndikwanise kuviga chi mapatsi amai vayanga ndikadimbura mapatsi ndindawaisa mumasaidi muchivarongera masaidi meme ndibva ndatora mukaka yetu nemusoro wacho dhini ndibva ndatotakura zvandazitakura zvine dhini murodhi nemusango pangachida noniba kokuya ndichatoenda unoba ndatodzokera chi ndakudzokera kwandaigara kurimba kwavherema ndasvika ndangopinda mumba ndichingopinda mumba matanga kuzara nyuchi mandaigara matanga kuzara nyuchi ndikati saka munhu uya ane spawa kwai ndongozeka kuwana nyuchi dzichipinda muna ndikudi ndatora bhaketi ndanotoviga kusango ndariviga kusango dzaniungana futi ikoko kudzimwe dzaungana mumba futi ndakati sanga gendibvise zvinhu zvatakanzi zvikudiwa nemuye ndibvisa mukaka iri tu ndaisa pasaida ndatora zvangu zvizvi ndakati manje zvimwe zvese ndingozvitaya pese pese zvinonzvika kuhwema dada zvokupisa ndatora mutumbi ndaipisa musoro neizvi netsoka dzacho idzi ndimo ndapisa saka pandikapisa baba ndakabva ndachengeta rota reri ndakusa mafuta ekuzora kuti ukazora mafuta acho so ukaisa mafuta kwangozora musoro wako so kangonza uchinyanduka bvudzi uri kunako toziva kuti kwakaita se kwaipa ungazviziva seizvozvo mushonga wacho ndandinawo wenigreens wefembera mishonga inooneka musango ka saka ndandakabatanidza mishonga yacho kuti ndakadina wanga uchiziva nachiziva wakaratidzwa nani ndakairoteswa kuhope zvokurota ndakavata zvozvo saka mishonga yacho ndakabva ndazomuedhira nemusoro nedota redi saka pandandikangozora chete kana ndakarara ndikangonzwa ndisinamboti nyaunyau toziva kuti hapana kana chikuitira sechikuitika ndikangonzwa chiti nyaunyau toziva kuti pane munhu akakuya panapa kana kuti kwandida kuenda hakuna kumira chi unomira zvakanaka musango tine mishonga yakadaro musango kaimo mune miti yese munooneka yese miti musina inoshota yese miti irimo torimo saka waitoziva mushonga wacho iwoyo wobatanidza badza nemwe mushonga ndibatanidza waitogara unawo uchitofembera uchitokudza kuti ndoenda pakati mumba menyu kana pane mari yamukaviga mimi nditori kumba kwedu ini toziva kuti amai mari yavo vakaviga pakati pane hembe dzakati ndipakatoisa mari nemishonga yayi nemishonga yemusango indiri kumba mipi yangu totanga ndichitoona diagram yemumba menyu zvese ndingobva kumba kwangu ndakati ngonangachi
pamuri waigeza here mushonga waishandisa sei? ndaizora semafuta mafuta but ndaisa mfese mukuku oil mafuta ekubikisa andomabhoirisa ari pamwe negani akatonhora ndozotora midzi ndichikanda mubhodhoro memwe mafuta atonhora aya kandakuzora manje ndechingonyika kagumaka ndikanenge chinyika mukabhodhoro memwe ndobva ndaisa paroko pamwe ndikanyika ndoisa paroko pamwe ndenyika ndoisa paroko kana katatu kana kaviri ndidaiso ndoita se tozora ndizvandaita mukaka etu ene ndanopa uye murume wacho aida ainzi Chiroweni ainzi Nathan Chiroweni so aitogara muguru mumo aitogara kuguru ikoko ndikwa anogara ikoko ndibva ndamuka iri tumusori mukaka nebvato enda nayo kumba kwake ndibva pakapuwa nembanje akati mari yangu achazondipa kana dzoka Mozambique nekuti hamene kwaida anogadzirwa zvekujusa gori ndakasvika ndipo akazodzoka akunzwa kuti nini ndakutsvagwa nini ndaura ichi ana tete vaye saka manje kuti azoya achindipa manje akutoda kutondibatawo futi mapurisa vakaudza nyaya yemurume ndakatovaudza kuti ndakamukaka tui ndakamupa Nathan Chiroweni achiti ada kugwana nagidza dhorobha mumwe wacho ndakamupa ropa anenzi Junius kasina uyo pane mumwe wandakauraya mudzimai weko kaifudza munhu saka ropa kwawakacheka ndokugama ropa racho ndindagama ropa racho uye muprofita aindazoprofita wacho yaitauda ropa uye akandipa zvake 200 US uyu akati anda ropa muprofita muprofita aiti ndere ada muprofita ndizviziva kuti anendishandisi chii but iye akati arikuda ropa asi waiwanei pane zvese izvi kuti chiwana $200 imhepo idzo dzame zvangu kandocho kanda kutaura nguka haimhepo dzenzangosunga kuti unonga ungoita zvinhu zvakaipisisa uchi unonge zvinhu zvisina kurema zvino zviri kunzwa sei manje wakauraya chandakaona inini ukagara nebanga udaita zvimushonga zvekurumba izvozvi akuuraya vanhu uraya vanhu asi ukagara usingaite izvozvo unogara uri munhu akanaka mwoyo wangu nedzimba nepfungwa hamaine zvandakaita dai vangu vachinzwawo vacho vandakakanganisirawo vandiregererawo chitori chikumbi